Da. Ini ndinonzi Elijah Mvumbi. Nyaya yangu nasanhanga nyaya yemunhu. Sanhanga akauya kumba achikumbira pekuda kusashopu yake. Ndobva atenderana nababa ina ndiripo. Avaka shopu yake akazokumbira kuisa maprojects ehuku. Akabvumirwa nababa. Akashandisa shopu yake ndokusira murina wake. Izvi ndouya project ndokuya nokuti inini ndandizomba ndaudini ndakwenda. Saka takagara naApril ndipo akabudawo program yemayouth nokuti kune mari ida kupiwa mayouth kuti maprojects. Ndakamuona tipamusangana sanhanga hapo panyaya pamaproject aya makapedzisa here kana kuti makaita sei. Sanhanga akati ine handina kudini pamaprojects apo kati aisoki. Ndakaenda pamutasa ndikaenda kuministry of youth vanataurawo nyaya yangu ipapo. Then ndakataura kukomana kuti komana chikwadzai kwadzai pakabva chipawo satombo kati vanhu kuite apo zvaipi nzvimbo yani yangu ndakatengesewa ndiani sanhanga awana wakabva kudini wakabva ngoremere. Next yacho futi ndakati ndaimutemi apa waperi wakauya goba ati zvaiapa apa ndakatengesewa ndiani sanhanga. Sanhanga aizokutengesera sei nganzi handizvozvo asi vakataura kuti munhu angawaani nganzi aizva kutitaurire zvezvo shuwa akabva ndangouyawo kuno kuti tibatsirwewo. Ndapedza. Mati baba wenyu mimi hopa munhu land Kuisa shopu yekuwaka shopu. wakauya achikumbira iye nasanhanga auya Ngatitaure tiisa madhetsi. Atitiisa madhetsi zvinotibatsira mani. But besides aikumbira pekuwaka shopu handiti kubva apiwa apa mumunda ai pakangota inext door pakava ine chechi yezviratidzo. Chechi yechiratidzo yakanaka ndati mumunda menyu here mumunda menyu uyu ndobva akumbira kuwaka shopu imo pakawaka shopu akanorejisa shopu iyo achiti ndipani handichazivi kuti wakarejisa shopu kana ichirejiswa even yangu iri mucommunal area panopiwa zita kuti shopu nhingi mundorikanda chii village iri pakati ichimezha masquare meters akati munhu ari kurana this thing ndinhingi. Ndosaka ndiri kubvunza kuti paakanorejiswa kukanzo kana papari pekukumbira yakarejiswa kuti chii, because kana yanga iri yekukumbira yaifanira kunge yakarejiswa kuti ani mavhuru adzani madani mubvumba yaifanira kunzi mubvumba Sanhanga kwacho yanga sikafanira kunzi kana kusika imimi haukenini sei munhu yakukumbira kuwaka shopu munhu ada kusai permanent structure mumuti waka permanent structure ivo handikupa kuda veshopu handini napo babhozi yakatopedwa nekanzuro ukuma munhu ino project kwamusina basa nako ndoko ndine basa nako because I want to know how it started. Ndo zvatichidzwa kuti tisai panapa katangirika zvakaita saka I want to know how it started ndiko kuti tizoona kuti dambudziko tasangana naro nhasi rakazotangira papi.
imimi sei muri kuti kungatisiyane napo kune shopu ndakatoenda kuphysical ndikaenda kotarisa ndikaona pakangopigwa kuti chechi yezviratidzo neshopu yake inasanhanga ndio chechi zvakadini zvakanga zvakapigwa chetezvo zvakapigwa apa chechi yezviratidzo yakanyorwa kuzi yakapigwa pai pafutbridge yemurara ndati yanga yakapigwa kuzi yakapigwa muarea ipi panzvimbo ipi pagrowth point here mucommunal area here papi community area mucommunal area sabhuku wacho ndiani gondo ari pigoni sei asipo because kana iri communal area it means iri under sabhuku ende munhu anoisa mapegi mucommunal area ndisabhuku saka isi munhu ndanonyumba chechi wakapiwa nani wapowana kwavangu rini akapowa muna 98 alright saka apa makunetsana ndepapi akaisa maproject ndipo nanda kusawa youth kuisa pamaprojects akaisa maprojects ipapo ndiani ndisanhanga wacho abvumidzwa nani nababa wangu abvumidzwa nababa wenyu sekubvumidzwa kwakaita pashopu sekubvumidzwa kwakaita chechi saka munotaura kuti baba wenyu mimi angadawo kuzopwanya chechi nesitoro kana akuzvida ndozvamunotaura ikoko ngatini kwechechi ka pamusoro izwai bama this thing iarrangement 1 hasi maarrangement 3 ba akasiyana this is one arrangement yakaitwa nababa wenyu kuti ndikupa chechi apa ndikupa shopu apa ndikupa maprojects emayouth apa handizvo chinhu chakaitwa ka1 chikuti apa chechi apa storo apa maprojects because pakawakwa storo ndo pakapiwa uyu land emaprojects ende baba ipa aliliye mboni and aipa ndiani ini nandiripo mamuripo saka wai musina kunesana nababa kuti baba sei muri pamunhu panduka ngadaiso pamusoro kana maipada wai baba wenyu aripo achitopa sei musina kuobjecta kuti baba apa ndichisiya iwe ngatidaiso mapongo mamati awa wakauya nababa mbiri tina samatawa yapa watari wawakidzani kana kuti baba wangu nawe wakaberekwa ndoana mai kumwe cheteyo masasa saka awa wakangoya achingogarawo munzvimbo kwatakatingori tiwatora sani sababa saka vane mutumbo umwe chete nani nasanhanga saka awa sanhanga wakasvikira kuna awa awasvikira kune chi nababa saka tatingori chi wawakidzani nawo iwawo chiri kunetsa paarea yemaprojects chii chiri kunetsa paarea yemaprojects ngepekuti inini ndabvundana nasanhanga aiti adzidzokera pamunda pani papa ndauchiti wana ine mushande muyouth ndopabasa tombo akati pazoita nzvimbo ngepangwe ndakatengesera ndiani isanhanga ndopari kundisa ipapo sana kakazotengesa kwasarira kundoiruku ipo baba there are two things pane zvinhu two isaida sanhanga akatengesa land yake part of his land yaakapiwa nababa wake ndiye akatengesera sashitomo kana kuti sanhanga illegally sold land isiri yake kuna sashitomo saka ndo zvatoda kuprovha kuti uyo achakazomupa simba sasani sanhanga kuti azotengesere tombo uyu simba racho angarowana kupi kana papasiri pani pake saka sanhanga tipei chizwa uyu uneshona yakuti akaisiri klino uyu munhu akapiwa ndibaba wako ndi wandakatengeserwa ndibaba wako auchataura akapiwa kana kutengeserwa uchataura iwe gara pasi naisanhanga taura it is what happened pamusoro mambo wako yes mimi isinde sanhanga ndichipindura mazwi ataura kwasha wangu munini wataura kutanzania zvandishamisa kuti yakatsotozi
pane samafoni ini ndakugara kuranda Isusu. Saka yekudii yanzi kutosungiswa kunzi makapa zvinhu kuna to ipi zvanzi nzvimbo paprojekti. Saka ndikati dzauya sei kuti yakudhimanda nzvimbo iyoyo zvikanzi ndichazvisiziva kwaari. Saka ndiri kutonzwa zvaari kutaura nekupika kwaita kuti nda kutaura chokwadi. Ndinofunga kuti kunamata kwakanaka, kutaura kuna Mwari zvakanaka, ndokuti udi kana dai nyaya yabuda kuhwinza. Ini handina pandakasangana naye ndichitaura kudzosa nzvimbo iyi kwaMwari, nekuda kwekuti nzvimbo iyi zvese zvokuti ndakaenda ndichinokumbira baba wake ndandiripo zvese pamberi paJehovha Mwari anoziva yepo. Nekuti inini ndichida kuita project it was 1996 zvinezvi 2026 30 years ndakumangana pamudaro. Haana kumbouya kwandiri zvese zvaari kutaura tichigara pasi kana kundiisawo kuna Sapo akandinongedzera nzvimbo kana kuna Shesi kwakutozwa izvozvi zvane ndakutoiswa mudaro. Saka kwakutoshandisira kuti Mwari nditungamiri ndisvike padaro. Ini ndafunga zvekupfuya huku ndochekutanga. Kupfuya huku 1996 ndakabvunza inini kanzera aiwapo akasiyana aiwa muzukuru ndida kuita zvinhu kuti singokutaura munzvimbo yaShezi. Zvikanzi aiwa pane nzvimbo yemaprojekti yakasotogadzirwa kutanga asi iri nechekundikwazi ndiri kwamupatsa ndikati ai toda kutoona kuti panotiyambukire vanhu footbridge ndezvezvo pakanaka ndokubva zvanzi ndokubvunza Sabhuku wacho nzvimbo zvasabhuku nzvimbo ndisabhuku Gondo. Ndikaenda kuna sekuru wangu aiva mudari waSabhuku ndikataura naye ndobva andisa kuna Sabhuku. Sabhuku ndokudaidza makorokota ndobva wati asi ndikuda pa ndobva ndataura ndokubva tadini taenda ndokubva andiratidzawo zvikadzano zvakanaka ndofunga kuti zvinokwana saka ndafunga zveshoko vanechigari ndokubva ndataura iwo baba ava kuti ndizvo zvandafunga kuti ndikuita anga. Saka baba akati zvishuwa aiwa zvakadini zvakanaka ndobva wataurawo history yemapegerwe apakasoitwa 1984 pachinzi pakaiswa kuti ndipike project nedhibhi nechinechi yataazvakanaka asi handina kumbomira ipapo. Ndakati zvandoda kuita zvirungu nokuti nda kuchengeta huku dzinodarika 5,000 ndakwenda kukanzwa ndakaenda kukanzwa kwakuchina vana mai Sefe ndokubva vatuma mupurisawo aidzichida vanyika kuzoona nzvimbo ndokudzokesa mashoko ndokubva kwakuzouya delegation ikabva kukanzwa wese wephysical planning wekupega kwakaweka mukakomana kainzi Netsivani ndokubva uya ndobva wapega pehuku wandipegera pehuku ndobva ndachitanga kuwaka ndochiwaka zvishuwa iwa handina kwaona vachiuya kana kupopota kuti zvanzi chichi kana vana baba vanhu vakataura nababa tashanda apa ndapuwa naSabhuku pamwe chete nekanzwa ndokubva ndachipfuya ndichienda pana Mutare pana TNT ichiripo chitorwa naMr BNC kwavo dzingu ndokwakuenda Abato tikasenza zvakanaka. Then after 5 years tisati tasvika pa5 years ndakazokumbira kuti ini nekukwidzi dzaakundikurira chikafu ndoda kuita maconcentrate ndaane chigari ndipegere chigari kune wamekazi ndokundipegera chigari chigari chako ndikataiwa izvi zvandinachidzeni nekuti ana mai vari kubva unachigaisawo pano ndichigaira huku dzangu wakutuka dai kuti maisawo ndichatake mekadzi ndobva wamupegera seshopu ndobva ndaisa shopu nechigari nanhasi zviri kushanda zvese zviri muraini imwe chete kuti kuhuku tichiva tangoenda kutosvika kushopu pakati pane kagepi papaine chiota muyere ndokuuyawo Mr Tombo ndobva apegerwa kupegisa ngurwe iprojekti iyi ndokuuyawo Mr Nyakomba ndokupegerwa kupegisa madhamu efishi iprojekti iyi tapo tenzi kushanda.
saka after 5 years ndokuti zvadini mari dzako kuti Mr. Tombo ndobva kuti ndichienda mberi hangu kugona chiita zvikuru chindisiyirai vaiva baba vakatoshaya mwanakomana wavo ndiwo waiova ndobva ndadini ndavasiyira pahuku apo pane mabuildings angu ehuku zvese zvikuru zvazviri pamatoiresi zvese zvazviri pamutemo zvakaplania cheneikanza right ndobva ndadini ndavasiya pakuzi kutengesa handirambi ngokuti ndakavatengesera nokuti mabuilding ndakavatengesera uchizvikuru zvacho nomumisito kwaho ndobva ndazobva ipapo kushopu ndobva ndasiya munini wangu atabhuii ndobva ndati ine ndakuenda kundorima 2025 ndobva ndabva taakuenda kumaminda saka ndiri kuranda risosi ndokuenda kwakutodina ava ndosiya vaakutaura zvinhu zvavo saka ndobva ndashamisika nanhasi kuti dai akambondiisa kuna sabhu usakandiboni sabhu kana totorana toenda kukanzi vakaiswa mapeni esimbi zvese endi wakazouya wachitopuhwa nemitemo newagarisaniwepo nahonorable akangangoti wakashaya zvake waiva mp wedu newanishekichina masa nemakorokota ake pawakauya nana misi ramekukusana wakauya ine nani basi kurepato babara nemunina ndiwo wakanga waripo nemitingi yacho yakadaidzwa vanhu vese parudzi munda wedu ndopakundishamisa ava ndiwo wanga vari kundandisiya ndichapindira kuti watsanangura zvawakadii wakanzwawo zvaitaurirwa wanzi ap pamwechete nekanzuri wadisi saka murusi mimi pamakatengesera tombo pamabuilding yenyu yamakawaka pane zvipere zvehuku nechiichi zvakapigwa zviri pamutemo kwadisi ko pari kunzi pakazodzingwa ava nditombo ndiyo pazvikwere saka zvakazoita zvikwere zvadhirika nditika handichazivo munoziva paketesi zvadhirika kuti andika wakazoti zvipapa matoaaaaaane wababa wavo saka asingazivi kuti panani pana tombo tombo ndizvo here kuti area iri in question ndo pane matanga ehuku pawakapiwa iwe nani pawakatengeserwa iwe nasananga ndipo hakusi kunze hakusi imwe yenyu area mavhudza ndiro zvikuta ndingati tombo ane kuseri kweshopu ndokwakagadzirawo danga rake reshiri renguru ko apo pane danga uyu ndo richipiri katika ndo pamunonetsanesa saka ivo murunetsana sei kuipa pagara pati pauyu uyu ndakaonana naye ndikabvunza ndikuda kuisa kuprojekti yevana youth ngatisapinze politics pa mukati menyaya idzi kana muda kuisa maprojekti emayouth imimi project yeyouth mumbori ani muri youth coordinator ere muri ani mayouth ine program yakanga uyaiona ndiwo zvozvanditaura wana mayouth wana iwo maovetiri ndovangada kuita chi maproject ndopandakaenda kuna avo batka ndikuti kana wana wemaveterans wauya wada kuita maproject why kuya kwamuri specifically coming to you why you muri hani mune wana wangu inini ndio nanda kuisa kwa projects saka msashandise ndara kuti mayouth yemaovetiri msashandise mumushandisire kuti mayouth taure kuti wana wangu but muri kukati mayouth isusu twakatafuka aya bozi makombarane wane maovetiri nawatori kwakwatini bozi wakazibata nemutini saka kana mukabatana muri 10 wakazobatana vari 10 hauna zobatana vari 10 kutorera vanhu minda yavo kana kutora vanhu batanai muri 10 muende pari suitable pekuti muite chi business kana mabiwa ende inini kuziva kwandoita maprograms ese vakauya emachildren veterans emayouth emadzimai echi aitouya through madzishe nemasabhuku kuzi can you identify musabhuku rega rega panokwanisa kuitwa project yemayouth
yewomen yechi zvazingawe kumaindividuals hazvi kumaindividuals izvi zvenyu zvamuda kuzoita unaweza kubatadza zvinhu zvekumba kwenyu nezvinhu zvepati kuti muita zvinhu zvekumba kwenyu muda kushandisa zita repati hazviiti It's not right. Munosvibisa mazita etsangano because mabhira pautana mungoti mayouth iwo vari wanainywe kubara wanainywa kubara wakatanga kuita mayouth rini bambo hazi ngawabatana usvika ungani kana usina kuti wasiri 10 hauna kukwana wenyu mama kutsvaga imimi mamwine wangani mayuthi amama unganidza imimi wasiri wana wenyu wangani wasiri wana wenyu but kandi ndo zvakakupa here simba rekuchiendai pamusha umwe murupe izwai dai matanga asina kupwanyika dai danga rematanga ehuku anga asina kupwanyika mamuda kuwaisepi mayuthi asina kupwanyika pai because kunozga uyu anga ngaine matanga enguruve kuserika izwai pambo zvekuti 20 kana 200 hazvina basa kuti 20 years kana pari pake ngepake kanzuro mukatenda nhasi unokanzuro dai kusvika kukanzuro kuti stand number yakati pamanika bridge nyange pasina building vanokutaura kuti ndepanhingi as long as that person is paying lease kukanzuro saka inini zvokuti azapasina munhu hazvinei nemi baibi because hapasi penyu zvakafanira kuti kicheni yadoda kuti ndakaona pane nguva kicheni yadoda ndikati furire mberi nekuigadzirisa kicheni pine munhu uchauya saka izwai pamwe musandakumbira kuti ugozika pane kutaura kukufure manyaya handitika kuti pakapedyiwa pasina rini pasina kupedyiwa ndachikumbirawo handiti wanoenda panzvimbo vachiona kuti apo pakapedyiwa papanopedyiwa pasina kupedyiwa for 30 years vanhu vachishanda ipapo muima muri kupi mamuripi for 30 years dzirikutaurwa maichida kutamba kuona pakapedyiwa kana pasina kupedyiwa mamuripi wewe ende kachipiri muri kumiramira baba ngeziri mayuthi muri yani kuimimi kumayuthi makamira sana muri yani kumayuthi zvino muri kupinda pakati peyai muri kutaura mazwi emayuthi mazvitora papa dati inini wakadaidziwa nyaya yekuti vana vemauo vetrain handitika mazwisisa saka vana umini ndina vatatu handiti iwe zvawazoenda kotsvaka vamwana 7 wako 3 kuita 10 wakatsvaka 7 wakamirira kuitani vana vemauo vetrain wese wavo ndiri kubvunza iwewe wakamira sani zvino kana zvorutaura zvekuti mambo aunze vanhu wangoona panzvimbo handi pakoba nyarara ndachangamira wataura zviri simburuti iwo kana uda kuzivisa kuti ndepani kumaprojekti uenda kukanzura ndiko ungoenda haikona kuzivisa mambo mukati izwai pambo tibatsirana handiti ivi muri kuenda kukanzuro handiti kukanzuro muri kuendera inquiry yekuti kuti muone kuti kanzuro pakapegwa here kana kuti hapana handiti kukanzuro ikati pakapegwa muda kuti tiri kuti dai makasvika kanzuro yakati pakapegwa maisabata saka uimichira chisi chenyu kuti dai chachiri chenyu mudai manditaurira kuti ndanduzobvunza kanzuro kuti akapega apa ndiari kuzigipapa ndingati kusabvunza apa ndo zvandaka kuti tsika dzedu echivanhu awa ndo vakauya awa
mire bambo. Mazwe. Izwe bambo. Ngatisataure zvavanhu. Ngatitaure nenyaya yedu zvinhu zviripo. Nyaya yekutaura nezvairi panapa inyaya yestand. Andi ndiyo kutaura nenyaya yestand. Toda kuona chiri stand ndeyani. Uzvomasungisana kuti uyu ibva ndizviripo pamutemo here kuti iwe unokwanisa kubvisa. Unawo here marurame kuti ubvise uyu kana kuti hauna. Ndozvatoita sei? Ndozvatokutsvaga izvozvo. Andi because mimi kuona makuzvipa simba rekuenda kukanzuro kuvhunza kuti dakuona kuti pakapigwa here. Mamuda kupuruvha chii? Asi matestify mega kuti baba wenyu ndiye akapa uyu. Saka kuti amukotsvaga kukanzuro chii? Mamuda kuteka advantage manje kuti masvika kukanzuro kaza hapana kupegwa. Andi wamachidiraiti taane magrounds manje kuchidzoka chitauro chamwari pangeperu. Because hakuna uyu haana somewhere else chamukwanisa kuburitsa. Yes, but nothing chamukwanisa kuburitsa kuti ngepangu. Because matofamba matoenda kukanzuro matoona kuti kukanzuro hakuna zviriko, hakuna zviriko. Saka ngatichiende kuwataka manje. Ava mamurugadzira bhesi apa. Kuti mamurugadzira bhesi rekuti muone kuwataka munhu. Ini ndikati handambogadzira bhesi because utombona asikamuziva naingozvasati. Tombona asikamuziva kuti angangono kupi sei kwanga aine aine nguo dzakasi anangochinja nguo dzavo akangosvika kundowaka asikamuchengeterwa garai pasi bambo. Zvatoda kubatsirana bambo. Zvatoda kubatsirana. Ini ndogara ndakataura munhu. Kutaura chokwadi nguva dzese chinhu chakangonaka. Kungotaura chokwadi zvinhu zvese zvinokurerukira. Because bambo zvamurikutaura zvese timbogarai pasi. Taurai zvamunoda kuti taura. Iwo ufambira sani manje. Mwana wani? Wa baba. Saka pasi pako you are not a beneficiary estate yasekuru wako. Beneficiary estate yasekuru wako ndi baba wako. Iwe ngorupinda pabio. Iwe. Garabasi. Pano umwe here ane zvekutaura. Mamtoro imambo. Nidwe pathobo. Nawe ayina kunga fana ngosha zvakadai. Asi unomutai. Yaite kuti tinopanana asi yatomuka yani makore yaumutana kudai. Advantage yaada kutika yekuti baba wangu wakafa. Asingazivi kuti aitaurana nanga ndini baba wangu haana kutaurana nanga baba ndini. Nzvimbo iyo ichipedwa ini ndakaregera basa 2000 ndopandakaita basa ndikuya kuti baba wangu vakuita ndori kuenda kumba iyo kwaita nhau yemaprojekti ndakatopfegerwa nzvimbo ndakatoenda kwaDC saka ndoda kumaneji projekti ndakatosvika kumba ndopandakaona avasanhanga vapfegerwa muganu wavo udzowaiswa ndopakatangira baba wangu wenguruwe pasaidi pacho panga paina demba akapfegerwa ada kuisa madhemu ehowe wechifo wacho madhambuza zviratidwara ndo vanhu 4 wakapfegerwa ndiwe nzvimbo iyo. Saka ndasenda ndiri kuwakapo angari bhilidha ndisekendi sabhuku kuna sabhuku gondo yeye ndiye angari bhilidha ndiri kuwaka ndaipa. Saka mukoma wakazoniti munina inini ndaona nzvimbo yekurima saka ndaudini ndakuenda kudini koorima. Saka izvinivi apa ne 3 rooms nematanga nematoilets. Saka zvinhu zvimina kana iwe udini urikuda ndokutengesera zvinhu kada mari yacho handinapa egaitaurira baba wangu because iye aita ake zvenguruwe inoita zvehukupi ndobhaniti zvakanaka simukurumidzi because nguva yekurima yadii ndakataurira baba wangu sure baba wangu akati no kana mawirana mine ndikuisire mari muakaunti ndobhaisa mari muakaunti yangu yechi ekebs ndobhanati mukoma nasabhuku gondo nandadziona uye anga ari sekendi sabhuku ndobhatanyorera pasi kuti ndatengesera tombo dzimba dzangu idzi nhatu idzi nematanga angu nematoilets angu ndobhatatodii tatosiya. Saka baba wanga ari munhu aiwandirwa nezvekudini nezvekuita kuti asimudze zvinhu zvese zvakadini ndobvatangogara tikuti nzvimbo rei yakadaro. Ini ndakabva ndati vanhu vezioni afanire kunamatira muri kuchengeta chii nzvimbo iyi ndobva ndati ndadziona ita kapendiri mudzimba idzi uri kuita musangano weZANU-PF ndipo pavanotoitira ipapo wari kukumbirani inini. Saka takabva tatogara kusvika baba wangu afa 2019. Baba wangu afa 2019 iko zvino zvabva ndofunga 6 months ago ndakaona patemwa
chii chakuitika ndozoona wezecc wainge wakazouya kumba satombo tamubvumba ari kuti dzingapo kwasimhaipo ngepani ngepanga ndikati ano kana ari mwari endaimona mati kana mubvumba aoda zvekutaura chaiona nani neni handina kuona mubvumba musi uno ndikona zotomunzwa ari kuti tombo urudiwa kwamutasi ngenyaya yei yako ndikati handitauri newe handina kumboona niniwe anondidaidza kwamutasa kana ndine mhosva mambo mutasa unokuma mupurisa uri kana kuti nhanga unodii unondidaidza saka inini aona kuti ndo zvaakuita hanzvadzi yangu ini tetwaakati mukoma panopa kutoenda kana pasina chamuri kuita mashuwa panotoendwa ndiyo zvaari kuita because mukomana wakapiwa mapombi emvura kubva uko ndo ari kutengesera chii ari kuende nzvimbo iyi ndakavati no teti saka muri kuti zvikanzi muzukuru wenyu ada kuita project yekubhadhamiti birichi saka kumba kuri kunetsa dai mama muchauya imi kana makuita zvenyu mongoitawo ngekuti ngekusaini no zvakanaka tetere gaindone sabhuku ndobva ndabata sabhuku aibati ndakamusabhuku ndiri kuuyako kune nyaya yei ndemvanamutaura zvikandaiwa ngatisangane panzvimbo pano ndobva ndati inini natete wangu nemurume wake nasabhuku ndobva taita basi ndio nyaya iri kuitika apa tombo hausi kutengesa ndikati uyu muzukuru wangu anoita project yemiti inini ndichauya kana ndikanga ndasumukawo ndoita zvandiri kuita vati saka iwewe ya project inowanika yauri kuita ini yandaiziva ngeyatombo yakatadaitawo saka ndipe mutete wako yaibhati kusakweridhura zeke bhabani sabhuku aibhati mukanga maona chandesa pana fonirei inini because zviri kuitika munomu handichazvidiwa uyu murume akagara muno ndiye aiita second sabhuku kuna sabhuku yeri nyaya yenzvimbo iyi unoiziva payangotorwa nemazivo uri pandau paibvapinda mukati ndakaita pari one zvakuita mazivo ndikaenda tese kumazivo imi nzvimbo iyi ngeyatombo mapiwa ndiani handi makapiwa pera mazivo akati zvakadi zvakanaka tichataura nani tichataura natombo tibva tagara aibva nditi munini yomukoma munina nzvimbo iyi magariro yaita manje tichazoita nina handina kuziva kuti election yekusvika pazvasvika nina zvaya zvakanaka kusvikira pandazoona pari pandakaenda kuti kwaita takangosangana munzira kutuma ndobona mukoma shuma zvamaakuita muri kuenda kujeri muri rendi baroni kana mautengesa chinyi makutengesa nzvimbo ndikati ndikati saka ndandisozviziva handisizoziva uyo mangari wasabhuku kana zvizvira lini uyu ndizindi uyo mangari kwani kwasabhuku ndikati aina handi mangari kwasabhuku nekuti handina chandaonaba neuyu muvhumba tinonamata tese tinoswera tese handina kana paambotaura neni kuti izvozviudini ndo zviri kuitika saka uyu changamiri iadvantage yaakafungidzira kuti iri kwekuti baba wangu wafa achifunga kuti information yematenderwo akaitwa hapasina nayo asvika mambo sei pari kuya second sabhuku pasingauyi first sabhuku first ndudati first sabhuku uri asi ndati munoekta second sabhuku munomirira sabhuku here kana ndimi second ndosaka unaona kuti second saka kuuya kwangu kwadaita kuno handina kuurira kusabhuku wese ava ihama dzangu ane ndizvo munhu akakudaidza kuti uya tende unoteerera nyaya yangu akudaidza ndiyaunoenda naye dai satombo andidaidza ndauya nani ndauya kuzoteerera nyaya iri munzvimbo kwete kuurira kusabhuku nekuti nyaya inokupinda kwasabhuku ikaenda kwashe yauya kwani kwamambo mutasi asi uya andiuyawo ndidziro nyaya ndauya koteerera nyaya yemunharaunda medu mazvomazwa pamwe mazvomazwa muruti nyonge zvomazwa inini kana ndauya panapa kana ndauya kudare ino iri ndiri mwana yakwamutasi ndauya kuna baba kunzwa matongerani ababa mwana unobatsira ndiri kuti daina ndakutaura kana daina ndaurira usabhuku maona ndasimuka ndichiti uyu wanyepa kana kuti uyu ndiye hake afunga pfungwa dzake dzekuti ndauya kuwatorera nzvimbo andizo but andiko ndauya kuzoputana nyaya yerutongo pai kudai asi andisimudza ndoupi muzukuru wangu sekuru hambai munzwawo nyaya yangu ndairamba here saka mambo uri kuti muri kuionawo sei ndati ini ndapindura ndati zvinenge zvatomwana baba handipikise ndiaita ndiri kuona
Zvakadare shumba ndizvo zviripo. Garai pasi shumba. Shumba unotaura chimanyika chaicho. Wataura chimanyika chaicho. Kuti baba izvo maona izvo ndizvo ndaonawo. I think yeah, this case yakasafanongosvika kuiso kwerusi yakaisikafanirwa because nyaya iyi munoiziva payakatangira munoiziva pairi ende nechokwadi chachise munodii munochiziva. There was no need yekuti mumboswere muchiita sei muchiswera muchipinda mumaofisi muchidii muchienda mumakoti muchidii. It's not necessary. Nezvimwe zvinhu zvatiri tichiziva chokwadi. Angamona iyi nyaya yekuti rikanditry rikandifire mutry unobva wafa mutry. It's not right. Tiri kuti isusu bambo ini ndiri kuti kana nzvimbo ka zvekupega I'm not going to accept issue yekushandisa issue yekuti pakapegwa here kana kuti hapana kupegwa sekuti ndoshinja ndakushandisa kuti ndoshanda kushandisa kujaja nyaya ini. No, I will not use that. Because chakatanga handi kupega chakatanga ownership kuti uzoende kopega unenge uriwo muzidzi wacho. Because ndokwanisa kuvhunza ka handiko kaenda kuvhunza kuti wakaenda kuvhunza kuti pakapegwa here handiti zvikaza padini mira zvimene bambo zvikaza panodii ndovanda kubvunza mubvunzo kuti simbo kana maiziva kuti panopegwa sei imimi kana pari penyu musina kupega. Mamune makore mangani shamwari? Une makore mangani? Une 35. Ichi zvakaita 19 chiri? 96. 4 plus 26 30. Saka wanga usati watomboziva kana sadza rinobvepi kana kumbi pakaitika nyaya. Gara pasi shamwari. Musasouye muchiseenzeswa zvisina basa. No, let's not just come for the sake of kuti ndakusapota babongo kana ndakusapota mai vangu. No, it's not right. Imimi pamwe pacho ndimi munofanira kambotiudza vabereki kuti ano muvi yatikuita iyi haisi right. Not kuti mutoti imimi vabereki aiwa mukai handei timbokani kukana chii. Ndatozwa kutora statement yonga kutaura kuti takatanga kuifambira nyaya kare kare kuchiifambira iwo sani. Takabvunza sekuru asati ashaya achitozoti aone kumutokuso asi baba kanga akato izwa shamwari sekuru akafariri haumbozvisi ndati sekuru akafariri rini sekuru afa 1990 naiba baba wenyu akafariri 1998. Saka yanga ni makore mangani? 1998. Mupindura katungo saka. Bambo, iwe usatinyepere mira imdana. Ukanyepa muno muka. Ndinoweza watemwa. Chimogara pasi. Gara pasi. Mukona zviza kutaura. Atidi pazvinhu zvakadai izvi. Muza. Zvinhu zvakadai izvi atizviriba. Musauye mukoti muya kukonzera confusion. Kutadzisa vanhu vanonga vachiwirirana kuti vasawirirana nenyaya yekufunga kuti makangwara imi musina kungwara. Anditi kana sekuru akafa 1998 iwo wakazvarwa rini? Wakafa 87. Anditi saka wanga ine 11 saka chikoro choto ndatopedza chikoro irini. Wangapedza chikoro chipi ine 11? Wanga wapedza chikoro chipi chawanga wapedza iwe ine 11? 7 years usatoenda kuchikoro. Wanga uri grade 3 kati. Saka chikoro choto wanga wapedza ndichipi?
Amsoro changa. Ini ndinere imeni chaiko. Munozani. Apolo jacket. Ndozani lo. Zita rangu ndine Matende Matawa. Matende Matawa. Matawa. Naipula uko kumba kwangu. Mwana huyu ndio kuzokuwa manager huko pana Mungu zangu kufuya huko. Paro pegwa hapo ndikhandulo kwasati paita ma project tiba. Mabhuku 10 akauya ipopo kuti pano pangora kuiswa dhuku mapori nje. Wese na baba wachwari kwa pasina bawali wana. Wasaka kuya. Wakaita ma project ipo izo yamukafika pane 84 ramega chiri chairman baye kutsawa pakhandulo pa DC ndiwo akauya ashenda kuti pano mabhuku yokaipano pangota kuiswa dhibi ting'ombe tisobire phongwe odosara saka pangota kuitwa dhibi ukazi hapana pokuisa dhibi pang kushera dhibi apa mvura inobuda panowerera mvura kwakuti wauya maprojekti ramakaitare 84 ndio kada kuti pamwe isama maprojekti masabhuku 10 right uyungozobva uyoenda kuna sekuru wako ataurawo nyakuno remenga kuti kuri pano maprojekti imi baba mungoziwa kufuya huku moda kumeneja aisenza kujuya zirezo enda kule padro senza saizini ikawamba 1986 kuwaka nekuisa huku 5 years takapedza ipo 2000 ndiko kuvakawa kurekera kwakwenda ndipatozoenda kuti avaibva vapfegawo baba wake kupfega upi uko wakazopfega apa ndimaisedze ndiyangati kanzuro ipova ndiyo wakazopfega mune maringi nesimenti nyakomba ibva aitawo madhemu efisha nyabereka ibva atiti ngonamatira wakoravu apo panomba pangonamatira iwo machechi awapo tombo aizoisongo uko apa kunongo kwakusikalimwipo ndairimwa munda ipopo apo kusanganisa huku chikafu chekutenga nechudini uyo ari kubasa ako pati kuzoita kuti vanhu vangoda shiga nenye fenzi mwamudenda fenzi mune maringo saka vanawo ndiri kuzwa uri kutaura zviri kundi hazviri safari babadzo naimwita mukomeni tiri wasukuru wepa unotovhotera kuti paite maprojekti zvino ndiri kuzwa inawazoya kupfeka unoda kutinge pangu ndikuda kuti right zotazwa sekuru tatenda right zvatiuitaka ngatidzoke kumba tadzoka kumba siyai nyanhongo anzani nhongo siyai tombo ari panzvimbo pake neapo akasiyirwa nani nasanhanga ndepake inini vana mabvudza endai kwakunoti kwani kwamabvudza siyanai nenzvimbo dzine wani dzewani handizvo handei kumba